Naimi baba imi. Kwa mchana ngwe. Ore nduguya pana sana ndugu. Mumbonyenye iko mukati mo. Sikuta viranje kushedza kuti tiwe titandare nditakagara pana papazi. Ya kutandara nani shida pati. Surprise yacho yasungia kurama. Kama makazara ropa paimba. Surprise yacho yarama nandi kudogadzira nayi. Imi maHotDog sanobi wasebwa yacho ndatouraya zvinhu zvikunonoka so flour ndakanya. Kumbonyatso tichikwe. Nduti pani ndachidaita surprise but surprise yacho yarama ndosaba kwandabara ndatocheka nebaka chikunochi indichi imbwa ndatouraya flour ndakanya mafuta apisa pamoto ndere bwachanda imbwa yacho ndatouraya flour ndakanya mafuta apisa but andikuzati maHotDog sanobi wasendo ndobika sei nemutadzidza kana kamapinda nako apa kapikuduka ikaima ndokamauraya mukati ndo yacho ndinoita surprise kakubika maHotDogs mafuta atopisa katauraika mafuta apisa flour ndakanya imbwa ndauraya nyama yacho mudhishi mumakombo nemusoro zvandakanda pai maHotDogs anogadzirwe nembwa imbwa inodyiwa andidyiwe ndokuti HotDogs ndatouraya imbwa makanya mumatokanyira kuti mugadzire HotDog uyakandratidza ndobika sei ndaita surprise titorasa imbwa yamauraya usikuita jealous here zvinoiswa paHotDog flour ndakanya uya imbwa ndauraya mafuta atopisa uya ubike maHotDogs zviro kuti panoiswa nyama yembwa mazvinzwa mafuta apisa uri kutadza kunzwisisa ndikudzidzisei zvazvinoitwa